Nhasi tiri kuchivhu. Toda kumboona kuti ndiani anohwina muchivhu. Chivhu Mudhara. Ombotsvaga kuti ndiani angahwine pachivhu Mudhara. Ona timboonerera. Maiguru muri right here. Mushe. Imariko zvimachiko zvine macream buns here. Macream buns. Oh, munongonipawo kanhasi one. Ndombodyawo. Kungondipawo mangwana. Tokoretesa mangwana. Oh, akundipa handisudawo kuwereta. Kukupai? Mongonipawo nedrink ndongodyawo nzara chaiyo. Nzara chaiyo. Hamusi kuda kundipawo? Oh. All right. Saka zvaramba. Muri right here. Mushe. Hamusi kundipawo here. Ndiri kungodawo macream buns. One. Ndiri ndega ndiri kuda nhasi. Maita basi. Thank you very much. Thank you so much, Maiguru. All right. Zvandiri kuita manje Maiguru. Uyai panapa. Imi neuni manipa cream buns, uyai panapa. Uyai kuno. Imi manipa cream buns, uyai mbotora. Mune hembe nyowani nedzimwe dzakadii torai dzamunoda. Torai dzamunoda. Musika wenyu ndowe mari. Oh, aripi mwana wewe? Oh, cream buns rako anditi. Iwo uya usarudzewo zvaunoda. Usarudze zvaunoda. Nechipo chenyu chamandipa che-cream buns re50 cents. Torai zvamunoda. Tora bag. Mabhegi aripawa. Natsosarudzai munatsotorai time yenyu. Zvimwe ndezvevana siyai. Endai pasi munatsotora zvinhu. Natsotorai zvese zvamuri kuda. Zvichiri right zvizhinji zvacho. Plus $10 mobva madi. Pa$10 zvandiri kuda ka. Ndoda kuti utsvage vamwe vanhu vaunonatsoziva kuti ava havanatsowana ndidi. Wobva wavapa macream buns $2.50. $7.50 ndeyako. Anditi? Toda kudzidzisa mai avo kuti mukangokumbirwa pamwe pachona munongopa 50 cents chete. Anditi? Aiwa, mai ava ngavadzidze. Aiwa, chidzidzo. Inonzi Torai mise nekukasika tindire pasi. Torai. Zvamunoita mai. Chidanai vamwe vamunoda kuti vauye vazokubatsirai. Kutorawo zvavo. Aiwa, ndezvevava. Ndezvevakadzi. Torai zvamunoda. Alright, handina kuzowani kumbira umongoswede. Pamusoro. Next time. Thank you so much. Matotengerwa kare nemwana uyu aripi? So kungoti ukangokumbirwa pamba pacho munhu ane achitorwara achingoda kungomwa mapiritsi ake kuti apone. Saka tiri pana pachivhu sekuziva kwenyu ndo zvatongofamba tichiita. We test and then tobva tapa munhu. Saka ndo zvatiri kuita panapa. Zviri kubuda ndiri. Itaiso ndimbona. Pamusoro ndimbona. Aiwa, zvaitawo chimbosirawo vamwe anditi. Handizvaita nditi. Sure.
Ora ne bag riri pasi. Ipai mwana uyo aripi? Oh, chisira sinzwako. Alright. Imimi mongotora yemi bag maita basi. Zvaita handiti? Handiti. Mukaona vanhu vakauya vachikumbira. Munongomupawo munganzi business inodonha. Maita basi. Thank you so much.